Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese zvandu zvechokwadi. Zvese zvandu chataura ndizvo chokwadi. Ndikaimba chaiswa nemhosva. Ndikanyepa ndicharaswa nemhosva. Mwarani mubatsirawo. Mwarani mubatsirawo. Pamusuri. Mavomwe muneiwo. Ai heti chicha. Tore tore. Pamusuri mambo mutasa. Ngati nauyo yakandinetsa nezvita ndinhoro yakakura bata urai nyaya chaicho ndinoitwa Noah Chimuchenga kunoko nandiri hangu kumbopambaro zvangu asi chakandinetsa ndechekuti ndakatumirwa mapepa ndatumirwa mapepa aya ndakasvika kumba ndikaona mapepa aripo ndasvika pamba mapepa aripo ndichinzi ndiri kudzingwa pastendio ndakasirwa ndimbuya wangu nasekuru ndi ava vari apa zvinhu zvakandinetsa zvikandishungurudza ndikati inini nyaya handichaikwanisi ndiri munhu ndakasiyiwa ndivana sekuru pastendi pastendi yambuya wangu saka regai ndiendewo kuna sekuru muridzi westendi ndikaenda saizvozvo ndomanhawi kuya kundadini kwandakaita kuno kuya kundaita kuno saka waenda una sekuru sekuru obva ati vanga rudzingwa sekuru akakupa stand obva ati sekuru ndauya naye ari pana akati sekuru akati aiwa iwo hona nide kudzingwa ini ndiripo muredzi west end ngauye pachaya basi sekuru we uri bi sekuru right igare ipasi tsaurai tsaurai pamusoro vatungamiri vose dare namambo mutasa ine ndinoitwa Edna Mandemutsira. Ndanga ndichimbokumbira kubvunza mubvunzo 1 ndozonyatsotsanangura in short nyaya yacho inini ndakazvarwa pamusha. Inini ndakazvarwa pamusha wababa vangu namai vangu panogara ava. Zvakaitika kuti baba vangu vava nestendi ndichangotaura muchidimbo. Baba wangu akashanda kwa chitepo ndobva badharwa nemunda. Saka baba wangu ana tete wangu anzvadzidza sekuru wangu aingoita basa rekuenda kumabhawa. Ndobva vati ana tete chiuya imumbogara apa. Tete wacho umwe wacho akagara akabva ashaya. Tete wangu anzvadzidza sekuru wangu amai veava. Wakabva vati vakurwara inini handifiri mumusha wehanzvadzi yangu. Ndakuenda kumusha kwangu kwamandeya kwachimuchenga ndokunana chimutichenga kune bhuku rekwachimuchenga saka vaenda amai vangu akazosara kufambira mastendi ndofunga evidence yacho nemazvidhindo zvese ndinazvo ndobva vashaya ndobva tamboita kuchema mai ndobva ndasimudzira nyaya neimwe hanzvadzi yangu yakazoshaya ndasimudzira nyaya ndakaenda kwasabhuku ndaenda kwasabhuku zvikanzi zvakuda madzishe ndobva pashedzwa madzishe ndobva tawauya nevaridzi vakasiepa baba wangu stand vakanga varipo zvizukuru nevana vachiti baba vesekuru wedu akasiya taro kuti love more stand yake ndeiyi tinotoziya pakaguma minda yedu saka madzishe auya pakatongwa daro yanga ina mukoma wake aripo futi anonzi Eric saka tatongwa 2017 ndopa takatongwa nemadzishe patatopegerwa minda zvikanzi muri kubvuma here kuti hapasi penyu wakabvuma Eric ndobva abvuma uyu ndobva abvuma zvose pakati imbeche imwe iri patelet apa imwe iri pane mota apa dzedu chiri pane zasapo iyo ilende dokumende yacho anombokura kadiki diki kalendi kacho kakangoita sei panapa chete saka tapedza kutongwa zvikanzi nevatongi vedare vakanga varipo iwe Eric chienda kumusha kwako kwandedzo vana baba yekwa Mandemutsira akaperekedza Eric kwandedzi kusadziwa ndobva atambirwa nababa wake ndobva apiwa stand nezvidhina takuenda kudziwa kunonzi pamunongo pamunongo ndakanganwa zita racho Eric akatengesa stand mukoma vake akatengesa stand mukoma kunana tete akatengesa stand yake ndobva atadza kuenda ndobva adzoka unogara panzvimbo pedu adzoka unogara panzvimbo pedu ndakaenda kune madzishe ndobva vanzi nyenye yakuda kuenda mberi ndobva ndaiendesa kucourt ndaenda kucourt Eric akabva adzingwa bvapiwa 30 days dzekubva pamba
Nukuti pataka tuongwa 2017, takawa pamukana. Wakakura, taimiswa nekufirwa. Nukuti takatongo firwa, kaka wandisa. Saka taenda kukoti, ndo vajanzi kwa iwe wakanzu uve, chichuru kuitika, jwanzi ndicha vajangu. Saka, akadzoka unogara pamusha, ndo vaya vapwanyirwa na messenger of court. Kukoti kwa chana, kura ambada basipa stand bedu. Wakavuma iwe wangu aruma witness, wangu aripo. Nukuti pakatongwa na ishene madzimambo ni wanu. Kwa shtio pia wakavuma. Tape gerwa lendi yedu inanda siro mashure. Madzisha pega wekwa chitepo, madzise kure edu wakati. Apasi sina baba na mai, nukuti babu wangu wakafa. Ini ndri festi bonita kwa nguwetu kwa gurema na gurema la anta zangu zichidiki. Wangu wacho katurura manji manji. Saka wana wajwa, apasi sina munu mkuru, wano zukwaza. Na madiku pa mango siya madzishe. Matibatila kupegera wana watichira ati za kwa kaguma minda yedu. Anta zangu zese zaka pegero, esusu wa sika na vatapi wapa amai. Ndo vahayenda, iyo wakangu haripo, awanacha wakataura. Saka tenda kukoti ere kaka vazo dzoka messenger of court ambuka nyira. Ndo vazo kafuti shenaru, sono wanichi simbota, pasisina wabereki. Ndo vapuka nyira, vatazo yenda futi kumapurisa. Ndo vazo to kandwa kurodi, ato varuwa maselos. Vatazo kumbira, zganza ashidzadari. Ini vandazo kumbira, tazizo ita picture ya kanaka mumusha. Madi kumpangwe mkano yukuta abuda hende. Eric ndo paka azo buda vairase ya vahenda. Saka pataka tanga kukoti, takaenda rimasta otu. Kukoti ndova watiti itai one by one. Takaenda kwa mtare, yange sati ya peka zuita manju manju. Zuganzi chii time unu one vatatanga na Eric. Time ya tata kuitoi. Anjazi yangu ya kanga ichifambira jema stendi nondi tewezira. Yaka ruara, ika shaka kwengu ya kareba. Dambu kaspeno koda done rwa ni chisimbi. Ndova ndamu ende saku bonda mutare, from mutare mbanda muende saku harari bozi ndini maindini baba. Aka ruara kwengu ya kareba. Zvino rwadza ndobva azofa. Saka takambomirira kuti timbochema kuzvipa nguva. Saka tazvipa nguva yakadaro ndobva ndatanga kusimudzira nyaya nekuti hanzvadzi dzangu dzimwe dzacho dzarora hatina pekugara kalendi kacho kadiki. Ndobva tambo ndakusimudzira nyaya yesterday uyu. Mwane anjazi yangu, yeyu, wakangu siyane ni gore, akashaya ni tukofiezi. Nakanda tora, anjazi yangu jayafari gani garene wana anjazi yangu kwa harare, ndiva zizi soku chikoro jiri nani. Ndoba ango firo, ngo kungo tinendukuta zaofema vafira wa mawaku wangu kamsikana gani tukofiezi. Ndoba tambo jipa futi nguwe yeku chema sivana, vangu wa sarawega. Saka, mamwe wana wari kwa harare, wachakwa nisa, kuna mambasa, wakuti sista uda kuno gare, lukumusha tirime. Ndopa ndakasimo dzira, nyaya ya Noah. Noah tikati wakadzingwa kudhare, ende pataka tungwa, zvakanzi naishe, sabuku. Vana ava kana vasina pekugara, vasina mastenzi, uyai nawo muati wape pekugara. Noah mai vake, zvaakafa, pasi pastendi pake, zvaakafa, akapiwa stendi, kumusoro kwa dzuru, wakaitengesa, wakadya mari. Saka inini, ndopa ndatosimo dzira nyaya, ndopa ndaenda kukoti. Ndaenda kukoti, senyaya yakatanga kare ma evidence ya sendi nao. Ndakaenda kukoti, mkomano yukuzo ya kuno from 2017, akaona masummons. Masummons angu akanga hato shika kumba kwa wari kwa mtuoko, chaita tisa mnyanyo mbata futu sena masummons. Ngada itu tuweti, tatuwa kuma 4 months, nyaya kapira kandu 5 months, panda simu zira nyaya, akatiza yakaenda kwa mtuoko. Ndoko anga haru kugara, chita chipurufu, chita wajitola mbo zizivanu yukoko. Saka itiza, tiza, taisa mbata. Saka isusu messenger of court, akabaye enda kuno seva mukoma wake. Angari popamba my evidence, sendi nao. Ndoba wasaina. Wasaina, papa na mazua, paka dzoka, paka zonzo, oti mukoma wasaina. Bosipe kutanga messenger of court, akayenda mukoma wakaramba kusaina. Keshi tu, ameni messenger of court kukoti, utoka nzikudia, ndizi mtemo yao. Ndovu washika chipa angaripo, ndovu kuzoya kwa haida. Kuhia kunoku, aona masummons. Kuvara 2017, my evidence yese buku ravaka nyorerwa, ne madzishe, wachi nziva, kana vasinape kugara, nama nasa buku, ne varidzwe minda, uye imu garo pundinaro. Uyu mwana watete wangu yundi reminder, tushamisika. Bostri nerera, tukufirwa, ameno taninga haru kupindrima iwake. Pasi pa mshapaka, ani musha kwa chimu chenga uko. Ameno kana pana wanondi ziwa kubukure kwa sadziwa, pana wanu ziwa kutikune bukure kwa chimu chenga. Kwa kafira mai wakachita, andi firimu musha we mwana ya anjazi yangu. Regandino fira kumusha kwangu kwa mandia, ndoko ndaka novigatete wangu inini.
Na nasi ndio kwa ndino nochema vana vake. Ndashamisika ende aka uya. Ndichinzwa kuti aenda ana kuona kuti pane nherera dzambuya wangu dzirapa. Regai ndinoonavo vana vakasara. Haana ndarwadziwa stereke. Asi kuti ari kuyozomira manyepo. Zvino ndoda kubvunza kuti naiwe Charisi. Pamusho uyo kuti wakasiya mwana uyu musha ndewani. Hamumbvunze baimi. Ndinokusuwa ndipengi. Hanzi ndokupenga anga ndo ndokupenga. Usatunire meketsi. Ndipe mage ndipe mapepa. Uyo musamu nangise bo nangisei kunoko mungu. Asi ngataure mushe ndine ma rights awo. I want to see the thing. One. And the original copy and a photo of a man. Natural community of battles or sign of a bit with that decision. That moon as a moon and put teaser. Now, Kimbo Karai, you must write. Mashure kwebhuku kuna mai vakambofamira land yacho asati wafa. Madzisabhuku ndakazoendera mberi papeji pamberi. A panel original. A remuneration of an Osara. Ray eviction. We are set up in fiction near to end the Rambiritor Cocotisos, Kuyakunoko, Awana Massamons. Saganda to Kumbira ma Cocotku, Pamta, Sakunana Majors, and Pure my papers in Duena Kunoko. Saga Uyakunoko, my papers are Cassiva. What it means dealing with these cases before the Mister Court? Iritori pamberi pedare izvozvi. Kwa majesty. Tato withdraw tinditange ndaremekedza kuno tozopedzisira uko. Gozi, ini chandungona issue iripo. Ndekuti kana iri before the court, obvious court judge she has determination. Inyaya. But my question is, pane zvinhu zvadoti zviite clear. Pane ari kuti mwana. Pane ari kuti muzukuru. Mwana ruti pana pedu patakasirwa nani na baba na mai. Umwa ruti pamba patakasirwa ndi sekuru na mbuya. Mutemo ruti chii when it comes to disposal estate ye movie.
Kana paini surviving spouse, the surviving spouse is in charge. Yechi, yes. Kana surviving spouse is simple. The beneficiaries wasted you wana. Wechi, we move. Those who don't achieve, as you look at him, Zuguru, Nechi, Zirikuti, my beneficiaries, first beneficiaries, Ichi, wana, Wechi, we move. And so, in this case, Sumukashama, you musho murichi yo. Inini nikatera sana chini. Dati mu musha murichi. Diri muzuku. Uri muzuku. Une kumusha kwako. Alina kumusha. Nondo kwa kwa. Wabelekuwa kafa. Right. Aswa belekuwa kuwafa. Andizi. It means you can only do to a medical walk off. It means you know the papa and mamma could never go on the day. No, sir. Papa, I couldn't do it. This is what it was. That is Baba Wako Gaway. In and those is not upon the Korea. Nabundaga sees one and we are going to sing. It means you do no problem. Because Kusazuakwa was good to Utore, and I say good and a main in. Zero zao. Yes. Ni buti wa uzi. Kusaziwa kwako is not their problem. It's your problem. Because kukura kwa haita kushika pa ule hapa. Waifano kwa kafunza mae wako. Kare kare. Kuti baba wangu. Kano na sekuru wako. Kuti baba wangu. Ndiyani. Wefu wasi ya zinza rani. Rako. Alizu. That's why hapa. Wakaende ya ili ukurukuta uruko. Apana kambwende sa kumusha kwa kwenye? Kwa kambwende kumusha. Adiwa mbwende kambwende kumusha. It's okay. Ishe mwende ndo ntauro. Taura? Ola taura? Chiriku nesa ndiriku nzora nzi nukiri nyayi itaka itonga kukiraka. Ine andisana tombo utongwa nyayi. Kana paoka uya wachita na uye muda. Waka iku nzwa waka putzira. Ereke, anditika. Wawe wangwa ina sa chirarwe. Anditika. Ndo wangwa inao. The first time kutu nzwa nyayi. Ini. Waita. Kuya kwa kaita kumbu kwangu, ini nandisipana kutisa. Ndakabe wenda kupambara. Ndika, timurira rana. Asi ndaka zochifonerwe nini. Ndika, zotanzi ndaka mbwini soma kwa tiso sotoraka. Ndezo kunyepa, ndiro pikisana naso. Nekutaya kwa kunzi, ndaka garwa. Dari, kano denda kwa mbwini soma kwa tiso. Ndisi nakuya kukira dari ba. Kutika, ndi yende kuna changa miri. Asa shiraru waka driver, mapurisa waka mudu, waka uya pa mba pangu. Wachiva, wasi ya masamuni. Awa changa miri warapa. Ina ono mbiru kambu nditonga. The first time kana sabu kwa tumbo zutaka. Ndakatu ungo mbamu nye hizi. Izo zizo azisina basa. Wagu tuungo manje nasi. Dozo ni mpote. Kuti nye yako nasi yako itazei. Ndi kaini kutuungo. The bottom line. Ilipe kuti uriwepi. Yes. Wanga akarorwa kwa makapi. Saka mai wake akarorwa kwa makapi. Achibabha kwa makapi mai wacho. Abha kwa makapi kwa Nyazenda. Abha kwa makapi wakabauya. Hondo isati adi yaita. Achibauya. Kuya kwa akaita kwa kugara. Saka wana awa. Wanotongwa kwa makapi. Kwa nima mungu shawara hapa simu. Wanao yu waka barwa. Umbeleza tia pena mbao. Uyu waka sobele kwa honde. Honde isa ya pera. Ya pera. Kwa kumase vende. Asi kwa. Makora andi ya siyangu. Panani chito dabambo matondini. Matofindua. Matimu wana uyu ngewe kwa makapi. Ani.
imi mwana sekuru se musina kuendesa mwana kwa makambe. Eh, kuna baba wako. Isisa atina kuzonge tiri kuti enda kuna baba wako. Mwenda kuti baba wako chana uti jisira kufuma. Izwai. Saka muruti ya nenye kuti baba wako chana uti fuma. Saka iye wako fana utuna fuma ya wangu. Ndiyo muda. Iye na. Eh. Ah, fana utuna fuma ya wangu. Saka muruti ya nenye. Awa ndio wakapa mpana. Imimika, akoti kune uyu. Ima kampa. Uyuruti akapa, akampa lendi, ndi imimi. Ndi imimi mruwa msukuro kwa madimusile. Andi umba kwenye bako. Awandana madimusile kwa. Inini la, inini kusanangula, ndakatiza, ndakatiza olu. Mirai, imimi murichi kwa madimusile. Ndiri msukuri. Muri msukuri. Makabari wama madimusile kwa. Aywa, nabiru, ndakabiru kwa chumchia. Muri kwa chumchia kaka. Amutuwa garima madimusile. Andi garipa mani. Saka uyu maka zumpa lendi zeni? Uyu taka mpa rendo. Kumpa wako taka ita rendo. Maka mpa sei. Imima mugari kwa madimutila haba. Andizo. Muno gara kwa ani? Kwa chimchenga. Dizo ka? Saka uyu maka zumpa lendi kwa madimutila. Sei, hao. Kwa madimutila. Ha? Kwa nduku gare nini changami? Akusi kwa madimutila. Wana madimutila waka kumbiriru. Andizika, lendi aparu gara pa mkumbi, mawini si aribo. Ah, iswa. Yeah. Usatia ndese kwa rudaka. Usatia ndese kwa rudaka. Siku da suku shida hapa. Andizi, muswa 11, 12, 2017, tawiri anakuti Eric Devu na Noah Kanyemba, wapi wa mazuwa e kusumuka mshirimo. Wano sumuka 2018. Erika wako manimutila. Wamperekeza kumusha kwake. Noa kana asha ya kwekuenda next year June. Ishe washa msagi. Ndo wapo ndutu na nikitu mambo. Ipapo ka. Andina chini chundaka mpoteo kwa wabai. Iswa bambu. Iswa. My issue inini. Chandisi kuda issue ye connivance. Issue ye connivance. Ndiyo ndisi kudini. Ndiyo ndisi kuda. Baba imimi, taura icho kwa disha mnodi. Mno ziwi. Zamuzinga ziwi. Buda ya mkatimechi. Masho. Because mkaya pana pokotona miku yekunyepa. Ino pesila nyaya yenyu. Choko adicho ndino taura changa mnodi. Ndati imimi, paminda ya kwa mandimutsira. Mapinda papi. Paminda ya pa mandimutsira. Yes. Kutitizo epo kupinda ya papu. Ngepe kuti isusi kukuya wako taka ita kutiza hondo. Tichu yako gara pama ndi msira. Tili kutiza hondo andidi. Right, ta gara ipopo honda ya pera. Ta kuchizo kakumba. Wanawawa, tete wangu inini. Wakabirika wanawa. Tangaiti ina ipapu. Pasitendi epani, epa mandi msira ipapu. Right, izota ati ina tete yeyo. Anzati yangu hiyo. Isusi taa kuti honda ya pera. Taa kuzokera kupu kwa chikomba. Isusi kwa kuchitisa tita zoka. Takatora maikuru meri. Urukuta rone muzukuru waka pisiru wa imba. Maikuru meri. Mai wangu inini. Koba kwa ya mai wake uyu. Tika enda kwa ashe kwa sabuku sadziwa. Tasuka kwa sadziwa. Takatora wati. Apo maka tipa pa sabu. Ndaku siya mkoma na iwe. Pai, pa stand up. Zo ndaku siya mkoma na iwe. Zese zo mune nge mchida. Mno zona kunani, kune mkoma na iwe. Kunyakwe dae pane shashata mkota oroti. Iwe shamari iwe ninginua. Wanyaka zapa kati. Moto ngana ni mwana. Andi popa ndiri kuda. Alright. Mataura nye kuti mimi. Makau yako gara mshawa manimutila ninyo ya iyo hondo. Andizo. Hondo ikapera. Ndoku fama zuka kwani. Kwedu. Andizo. Mini nguti kwa manimutila kwa kusiri kwani. Kwedu. Andizo. Maka zuka kwenye kwani. Washikomu. Saka si imbare kuti musire ngu munungu. Kwa manimutila kusiri kwenye. Raka bakubi. Baba ripe inwe.
Panga pa pedu. I don't know. Matauro ni makao ya mumusha mani mutsira, wana mani mutsira wari mumusha mao. Imimi ndi makauya. Muru tisa, wondo kubi, kwenyu. Andizo, wondo ya pera. Andizi, mufa mati mutaku zoka kwani? Kwenyu. Andizo, asimu zoka kwenyu. Magu siya magu pa wanu. Magu kwa minda. Minda. Ya maka pi hoi mina na mani mutsira, pa makashika. Magu kwa. Dopa tudi simbali kugowa minda ya ngai siri yenyu makaruni makaruana kupi mamuru mpoteli imi mamuru refugee mamuru mpoteli makatobazirwao ani saka simbali kuti refugee ani simbali kutogwa kuti pa kembi pangu akazigara yapa akutosiya hato papa wari kutotengesa papa simbali acho langa rabva kupi inini ndini ndiri kuvhiringidza ipapa. I was able to get a little bit of a zvekuti inini chadzoka kwamandeya inini handichadzokiba. Kuzoti honda yazopera tata yapera. Ndipo takazofunga assistanti. Ndakaenda toenda kuna sabhuku sadziwa. Kuti ndiruda pekugara. Izvo ndiruda pekugara namai guru wangu iyeyo. Ndiruda pekugara zvekuti inini haichadi kudzoka kupi. Kwamandeya ba. Mazora. Saka zvakadaro sabhuku aibva andipa pekugara. Kuti pekugara apa. Mazora. Apa anditi apa ndipo pekugara shuwa takagara hondo ikapera makabva mabva kwa mandi mutsira takabva tabva kwa mandi mutsira mabva ndipo na ndiri kuvhiringidza takabva pa mandi mutsira ndibva ndatopinda mbhuku rasadziwa ndibva ndagara kusvika tabva tadi mirai ipo baba nyepa iri mani ndipo kuti pamakaenda kupiwa na sabhuku. Because Matara moves up what funny for more. Which means Akakuta Gira has a book. Makazuta Gira Makazipa Mazipa Sabu cookies on where was such a dino. Couldn't him Maugara. Anzu, those are regular Sazuo. Sazuo and the Akakuta Gray. You mean Makatra Gamega, more Mazora Sazuo Tani, Tapaona. Saka nyaya hapo manje. Yaye kuti pamakaona paya paya. Panga pasi rivaka ndiba. Papa ine wanhu. Ngipa mandi mutsira. Saka mandi mutsira kuti aiwa. Uyu muzukuru zvaenda. Tataka muchengeta. Minda yedu yatakudiri. Takutora. Imimi pamakauya muchipiwa pekugara. Mutemo unoti chika kuchipinda muvillage. Unozi wabepi, wabazwa kanaka ere. Aditi, une transfer ere kwa kodi, wabwa. Maa kutakuenda, munoti futi sabuku. Ndaona kumwe kukudi, kwekuenda, kwekugara. Munda uwe baba kandipa uyo, uyo. Chagire umwe, anoda ake kudi, kwekugara. Bata munozi ita we. Imi maka yako popera, masika mkata sabuku honda ya pisa. Tawiyo hapo popera. Mwa mazgara ya. Magara ya mbamu.
Maguenda hunde yapera. Mwamasi ya matengesa. Inseje kuti sabu kwa kakupa ya mezuse na kakuna sabu. Sabu kuli hunde yapera. Takuzuka kwenu. Makaita ya mshatu pera. Bati hunde ya limuma ndi kuti uyu. Andi. Makaita kumulichi gara babi. Apa igore lipi. Igore lipi hili. Makambarini inini andi makora andi aha ndura kuti akutaka shamwari iwo iwo akabarwa rinyo 1985 saka wini hunde yanga ipera kudaro namba babata pamwe 1985 hunde yanga ine 5 years yadi yapera ati wobva wapi wapi kugara iwo ine 5 years imi makadzoka riri kwachikomba I'm going to go to the house. Zazatopera. Ndio pakazoto kudini. Asi mama kupi? Mama kwachikomba. Asi murudi makampa imi. Iya satabereko. Makapani ko. Makapani. Pangu makanga. Apa makanga ona mudala makura? Musi iye ukuto shaisha makura. Aiwa. Makumudavule. I'm going to go to the house. Muchinyepa kuti ndi makamupa ndi makamusira makamusira ari papati ipe bodi ya baba wake kana ya mai wake makamusira ari mutunu ko musira munda ari mutunu azvidika saka zvikuti ari kuti ndara zvikuti kuti bambo muri kunyepa mau yako ita ufakazwe manyepo musamirire zviro zvemusi kuziva mau yako ita ufakazwe kunyepa You know, I'm going to go to the house. Because 1980, Honda Capella 1980. Isipela hondo, mwamba zoka kubi. Kumusha kwenye kwa chimchenga, kwa chikomba. Pamaka zoka, makatoja zimwe 5 years, hondo ya pela. Kwa uzo beriko. Kutasutangopinda form 1, grade 1 uyu. In 1992. Mamuli bibambo. Mama kwa chikomba ka. Saka makazo mwone lepi kukupa munda. Makapa grade 1? I'm going to go to the house. Because in the garage, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
tinokutonga nechinhu zvaita sei chawataura iwe handizvo mataura mega kuti takauya zvakanaka ndikagara pamani musiya ndikadai hondo ichipera ndikadzoka asi ndakudzoka ndipo ndakasiyira mukomana wechi munda tochoda kuti pavakadzoka mukomana anga asati abarwa ba tochiti saka makamupira papi iye anga asati abarwa ari muchuru mukatani hanichazivi tikati uyu utareke kuti asvike uchatange grade 1 grade 1 in 1992 1992 kuti azoite murume kuti azonzi akubvumidzwa kuita any decision pika munda is 16 years which means kuti 1992 2001 ndipo anga kuzobvumirwa kuzvimirira nemutemo 2001 ndopanga kubvumirwa nemutemo kuzvimirira uyu to make any decision imi makaenda kwa chamchenga ndebvu dzenyu dziri black 2001 dzadzachi white asi ndebvu dzakachinja from black to white uyu mukomana asati akachika mwana asi nhasi mouya nendebvu dzenyu dzewhite mouya panapa motya kuda kunyepera wapwere vari panapa hapana kana une zera nemi vanhu vese vari panapa asi momira kunyepera wapwere muti wapwere wanotima kana baba kunyepera dare wapwere totima munopinda chechipi baba munopinda chechipi Johani Marange mapostori munobvumidzwa kunyepera hatibvumidzi hamubvumidzi hamurikuiti saka muri kunyeperei mapiwei hapana icho ndapiwa saka muri kunyakuvura kudundurudzwa kundundurudzwa ngemuzukuru because muri vazukuru meseka saka ndimukoma mukoma nemukoma nemuningira saka kwauzuzurudzwa nemuningira kuzi mukoma endai monyepa wakaona ndebvu dzenyu badzi mukoma wakaona ndebvu dzenyu badzi wanotobvuma ndizvo here bambu handizvo bambu hatiiti zvakadaro hatiiti zvakadaro bambu hamupi munhu chinhu chisiri chenyu hamuclaimi chinhu chisiri chani chenyu handizvo vanhu vekwakamani mutsira wakakanganisirei vakakuchengetai nguva yakaoma zvinhu makotesa muridangeenyi muzvati stendaisenyu asi imimi bambo wakamani mutsira makasiya mavati here iyi stendi yemunhuunongo makavataurira pamakabva maudzwa kwachimuchengetwa makaenda muchiti makati stendi iri kusiya muzita rani ndakati stendi ndiri kusiya iri muzita rani izvai bambu tingaswera tikupedza nguva nechi nenyaya yakapera kare bambo makanyepera munhu 1 manyepera dare 2 makanyepera munhu kuti mulendi ndeyenyu iyo haisi yenyu mubva maenda kuseri mamaenda tumatare kwekufurirana kuya kwenyepera dare kufurirana kuya kwenyepera dare kuti 2001 uyu mwana anga asati ane kana simba rekuzvimirira he was still a minor aifanira kutomirirwa nemubereki wake 2001 asi muri kunyepa kuti 1980 makamusiyira lini asati abarwa mama atomusiyira lini kwouzosunga kuenda kwachimuchenga mwana ane lendi kubarwa mwana kundobarwa aine lendi kana nhasi munomuva maita simba kana kuvhura kuita simba kana chiwindi chekuya kumira pamberi pedare kuti ndikutaura chokwadi pamberi pedare amambo mutaka ndikutaura chokwadi zvese zvazvinotaura panapa bambo murutsvinya imi uyo hambovhega bokozi munofanira kubatsira vana murume kuri hapana kunyeka ngodonha pana right so bambo iyapera
minda ngei kwa mandimutsira. Because the main witness is this case, ndimi. Because ndimi kapa au. Meaning kuti mamuri minda ndiani. Ndiyo. Uyu kupiwa kwakaita rubesa panani? Pane. Zvinezvo takuita mudhara manje. Kuti mangwana musazozviite futi ba. Chitsvagirai wakwera waminda kokugara. Pakachena. Pachimuchena. Kana kuti makwaisa kutaura futi nanamani mutsirawo. Muchikumbira kuti nanamani mutsirawo, nanamani mutsirawo wapa. Asi nezvamawaita nanamani mutsira, ndezvamuri kuwaita. Handipo kuti vachabvuma. Apenu zvauko muri. Handiziba mu. Mune chimwe chekutaura here? Handina chekutaura. Hakuna chekutaura, handizi? Asi icho ndinotaura ngechekuti iye uri apo. Ndimai wangu. Ndimai. Saka mai wangu. Not awa. Saka uyu. Iwo mai wangu. Not awa wari apa. Iwo mai wangu. Wane chido chekutora chi muzukuru uyu. Agare naye upaka. Ndokumbira. Hamuzokumbira. Muzashandise mukana uri kukumbira apa. Tati izwai babu. Zvakanaka. Imimi muchaenda kuseri. Kuna mai. Mai wotaura zvi zvari kuda. Kanati hongu. Ndizvo. Kanati kwete. Kwete. Nekuti hapana munhu anomumanikidza muri chiro ndechake. Mamuda kutora chinhu nekunyepa. Nechitsotsi. Baba. Zvokuti inini uyu handitona basa naye baba. Uyu. Handitona basa naye baba uyu. Basa rake randina ro panapa ndere nyimi. Because kuti auye panapa achiita confidence. Patanga kubva patanga kutaura chaiko. Midzimu yangu yati ndotaura kuti itsotsi. Dzimu yangu paangotanga kuvhura muromo wake midzimu yangu yati ndotaura kuti itsotsi. Because mukona from the way to go. Hana chakwanisa kuzvimirira ega. Angotanga nereference. Muridzo yemunda ndinaye ndauya naye uri pano. Muridzo yemunda ndinaye waira. Ndimi ka muridzo yemunda. Uyo muridzo yemunda focho focho. Arizo. So uya nechachatora naye because imime spies we are concerned hamuna munda. Hamuna chiro. Ende munda mutouzivi. Mamuri mupoteri. Mamutori mupoteri makaenda kwenyu munda wenyu munawo. Andizo. Saka muchibva panapa chive matora nemunina wenyu apa. Ngavabve kumunda wani. Vamandimutsira. Ngavasiyo namandimutsira waite zvoda neminda yavo. Kana muda kutaura nawo, muenda kutaura nawo kuseri, muita zvamunoita kuseri. Asi muchibva pano minda ndeyari? Pamusoro idare. Regende wapindure ndakamira pamberi vedare. Chekutanga ndinokuremekedzai. Handina muedzo waunoya nayo uzondudza muedzo wauya nawo kwandiri. Wakuona kuti ndiri mai nekuti tsoro dzenyu dzaramba. Ndopa kubuda humai. Wakandiramba. Nhasi unoda kuti ndipe muzukuru wako stendi. Palendi yana sekuru wausinombobvira wakaenda apo neapo kunoomberawo murora wangu wakafirwa aripo. Kuti makasara sei nemhuri muri kuzviona sei. Nhasi unaunombondikwazisa kana ndiri mai wakuda kuti ndikupe minda. Kwachimuchenga uko senemai kwainonzi Chimuchenga wakatorisa muzukuru wako senemuye kwako. Enda unomupa lendi kuonde vhali kwamandeya uko. Hatina lenda musauye pedyo neni. Ndichibva pano chandotokumbira pamberi pedare noa enda unondisainirawo pamberi pedare. Handina ukama nemi enda handina hama. Baba wakafa kanga ari ega. Mai wakafa hanzvadzi dzangu ndiri kungoviga ndega namo tiri kuzvionera tega. Chenyu kuya kuzoti kutatapedza mabasa nekuya kuzotirwisa hamusi hama dzangu. Amai angu ndimwari. Ndosava achindichengeta kusvika panapa. Hamundibvise kuHarare kusiya basa kuya kuno kuda. Kumusha mumwe andakaenda kuyozomirira maifunga kuti handidzoki mumusha. Muchingwa gere muchaita maro. Handina ukama newe. Handichipozidi mombe dzacho muchatsvaga mai. Munonotsvaga mai wenyu. Chimuchenga. Chimuchenga mirava. Chimuchenga wandirenyani iwe futi iwe. Ndokumbira nondisainira pamberi pedare apo. Chimuchenga. Gara pasi apa. Isusu pana pato kubvisa bhusa mwana. Ndakumbira asaina satatiza ari kutiza mapepa. Uda kumhanya kuenda kuti. Waona kutiza kuti. Ndakumbira asaina ari kutiza mapepa. Akati akatomangara nyaya. Handisainiriwo mapepa. Ndiwe akamangara nyaya. Chibva watosaina mapepa ako uri panapa. Usatoenda. Usatoenda mapepa.
Next case.